Chillmaster nhasi munaye asi nhasi anenge akapombwa paMai Chisamba show panobata magetsi anditika ndizvozvo. Asati atanga kukurukura naye, regai ndimboverenga makoments anobva kune vamwe vanhu atinenge taita. Asi ndokuudzai zviya mazuva aise kuti ndinongoti handioneone ndobva ndanhonga naye. Nhasi panapa tina Magumbo ari kuti I wish you the best Sakile, you are beautiful and you are going to go far. Titende Mai Chisamba nechirongwa chenyu chinotionesa zvinhu zvakasiyana siyana. Neniwo ndinokutendai nekuteedza chirongwa. Imwe iri pano yabva kuna Pride. What a wonderful woman, beauty with brains indeed. Ari kureva Sakile charakadenga yatanga tiinayo. Tinokutendai nekuramba muchingoteedza zvirongwa zvedu. Vadikani tinokutendai nekuti nguva nemisi munosarudza kutandadzana nesu tiri muchirongwa Mai Chisamba show, muchirongwa matinounza upenyu, muchikuva chemhemberero. Isusu tiri kuvaona, tiri kurakidza nyika yese yakatipoteredza kuti kuZimbabwe zviriko, kuZimbabwe tinavo. Isirei tangogara edu mashure tichingosumudza maoko kuti havo vari kusumudza rupawo rweZimbabwe. Asi hatigona kupinda muchikamu chino tisina kutenda vedandemutande, nekuti ndo vanotipa masaisai ekuti tigone kutaura nenyika yese yakatipoteredza. Vadikani nedandemutande zvinoendeka. Mai Chisamba show is powered by dandemutande. Nhasi ndine mukomana wechidiki, nyika yamangwana, nokuti ivava vakaita zvavari kuita izvozvi, saka tichivapembedza kana vagona. Ndiyo nyika yamangwana. Toda kuchingamidza pachirongwa. Wakadi yako? Ndinani mama munofara? Aiwa, ini ndinofara chaizvo. Ukangosumudza izwi rako kuti tinzwanane, ini ndinobva ndafara chaizvo. Ndaichida kuti ndinzwe kuti zita rako chairo unonzani, remadunhurirwa kana kuti stage name, nokuti mazita aya anosiyana siyana. Taura zvako tinzwe. Alright. Zita repachitupa ndinonzi Kuda Kwashe Gift Hombarume. Kuda Kwashe Gift Hombarume. Kore pa stage kana kuti remadunhurirwa? Repa stage ndinonzi Chillmaster. Chillmaster. Zvino chili yabva yazokubata kazvana mbotaura zviya kuti unobva waita kakutonhora kakadi. Asi nhasi tiri kukupomba, nhasi uri pachikuva chemhemberero. Ngatikurukure zvedu tichienda mberi. Ndinoteedza basa rako, ruta basa rako rakanaka. Uri kusarudza zvinhu zvakanaka mukati meupenyu hwako. Ndingade kutanga nekuziva mavambo, nokuti anzigavira rakanaka rinobva kumasuriro. Wakatanga sei zvokuimba izvi? Mumhuri menyu munaimba here? Ndiwe watanga here? Vana sekuru nana baba vaimboimba here? Kwete, kumhuri kwedu hakuna aita zvekuimba. Zvekuimba zvakatotangira pandiri. Zvakatanga ndiri kuchikoro, ndingati ndiri form 2. Ndaifarirawo music yandainzwawo yaiitwawo nevaiimbawo nguva iyoyo. Ndo yaindikurudzira kuti ndinge ndichizvitrayawo panguva iyoyo. So ndakati ndiri mukutrayawo ndobva ndaona zvichitobuda kuti because ndaingoti ndikatrayawo zvichiitwa nevamwe zvingazvitadzera. And then pakutraya papo ndobva ndatoona zvichitobuda, ndobva ndatocontinue kusvika apa ndiri. Ndizvo zvadiwa tariri. Hanzi zvinhu zviedzwa chemberekwa chivi yakabika mabwe ikanwa muto. Ndo zviri kutaurwa naKuda panapa. Kuti akaonawo vamwe vachizviita akati ko ndikaedza, ndinoziva kuti pamwe tikutandadzana neumwe munhu ari kufunga kuti ndikazviedza tinozvigona here, vanozvigona here. Hanzi naKuda unozvigona kana zviri mumwoyo mako. Pane rwiyo rwako ruri kunakidza kwazvo mazuva ano, kana neni runondinakidza, rwekuti ndiudze zvese. Sei zvakakosha kuti kana vanhu vachidanana kana kuti uchida kudanana nemunhu ukumbire kuti ndiudze zvese? Uda kuzivei? Pasong iyaya manje ndakaita after ndaona kuti mukufambidzana kuri kuita vanhu venguva yedu ineyi nezera redu zvinezvi, vanhu vari kufambidzirana zvikonzero zvakasiyana siyana. Saka isong yemunhu aibvunza mudiwa wake kuti iwe uri kunyatsondidira chii? Eze ndichipa muenzaniso wekuti inini ndinoita zvekuimba. Munhu anokwanisa kundidira mberi yekuti ndine vanhu vanondisapota vakawanda, anozikanwa nevanhu vakawanda. Munhu anokwanisa kundidira kuti
anokwanisa kundidira mari, anokwanisa kundidira handizive zvikonzero zvakasiyana siyana. Saka ndaedza kubvunza kuti iwewe wakanyatsa kundidira chii chaizvo? Ndizvozvo. Asi munhu anobuda pachena here kana aine chinangwa chake? Ngatimboti ari kukudira mari, zviri nyore here munhu kuti ataura kuti ufunge zvakoga ndinokudira mari, kana kuti inini ndiri kukudira mukurumbira, kana kuti ndinoda mota yako ini? Zviri nyore here kuti kune vamwe vane zvivindi zvokutaura here izvozvo? Variko vamwe ndiri kuona kuti uri kugaya chaizvo, chigaya hachingaperi oiri here nhai kuda. Variko vamwe vane zvivindi zvekukwanisa kutaura chikonzero chaicho chaari kukudira, koita vamwe. Asi koita vamwe vanokwanisa kuvanziridza, asi ari kuvanziridza kana uchitaura naye unokwanisa kuzviona kuti apa ndiri kuvanziridzwa, apa ndiri kuudzwa chaizvo chaizvo chokwadi chaicho chaicho. Pamwe pacho unokwanisa kusazviona, but song yedu yaingokurudzira kuti zvakakosha kugara wabvunza. Pamwe anokuudza chaizvo, pamwe haakuudzi, but kana wabvunza zvakakosha. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa nakuda kuti aiwa zvakangonaka kuti ubvunze, asiwo kana wabvunza iwewe ndo wakuzonyatsotarisa kuti apa hapana kusonwa mabhodhoro here apa, nokuti ndii munotaura kuti kana munhu achinyepa kanonzi ari kusona mabhodhoro, unenge wakutaura kuti hapana kusonwa mabhodhoro here apa kana kuti kudini. Asi kurudziro iri pano vadiwa vatariri nevateereri, isi tinokurudzira kuti kana muchinge madanana, chida munhu mudanane. Kana mazowedzerwa namusikavanhu zvimwe zvese zvamunowana izvi zvikomborero, asi ida munhu sezvaari. Ongororo yatakaitawo isusu takaona kuti kudanana kwamazuva ano kwasiyana nekudanana kwakare. Nekuti kudanana kwakare munhu aiti kunyange akambodanana neumwe mukomana kana kuti akambodanana neumwe musikana zvanga zviri zvinhu zvaasingaburitse. Asi tiri kunzwa kuti wamazuva ano mukomana wako anotokubvunza kuti iwe usati wadanana neni waidanana nani. Zvinobatsira here kuziva kuti munhu angambenga achidanana nani? Zvinokubatsira here parudo rutsva? Ini semaonero angu ndinoona sekuti hazvisi zvinhu zvinobatsira, asi vanhu vanobvunza vacho ndinofunga kuti pane zvavanenge vachida kuzivawo pakubvunza pavanenge vachiita. Asi inangu saidi kwangu handioni kubatsira kwazvo kuziva kuti wakambenge uchidanana nani. Chakakosha ndechikuwirirana kwenyu marriage true. Mashoko akanaka echenjedzo hanzi chakakosha kuwirirana kwenyu. Pamatangira ipapo ndo pamunofanira kuenda, asi hero jira kufuka kana kuwaridza zviri kwamuri kuti munoda kuziva zveseri here. Tiri kuenderera mberi, tine mukomana anonzi Chillmaster. Izita rakanaka kwazvo kairi, rikakudeka rakaakaita ikakaka, asi nhasi tiri kufamba nenzendo dzake. Wakawana here kurudziro kubva kuvabereki vako? Tinoziva kuti kare isusu nguva yedu yatakakura zvekuimba izvi zvaimakisa, zvaitonzi kana ukadana nemukomana anoridza zvemagitare zvainzi kwete. Vabereki vako, hama dzako, shamwari dzako zvawakatangisa kuimba vakazitora sei? Pakutanga vamwe nepfungwa dzakaita seidzodzo, sekuti mukutaura mukukura kwenyu vabereki vangu inini ndiwo maonero avaitawo kuti zvinhu zvakashoreka ndezvechirombe ndo zvazvaiitwa, saka avaisandikurudzira kuita zvandaiita, but vakazongopedzera vakusiya sekuti vaiona kuti ndo zvinhu zvazviri pamwoyo pangu kuti ndiite zvekuimba. And then ndo vakatozotanga kuzvifarira, vaona kuti zvinhu zviri kutokwanisa kutondipawo raramo, zvinhu zviri kukwanisa kutondiwanisawo cheuviri chekuti ndidye ndiite. Aiwa, tinotenda. Regai tivakorokodze baba naamai, tinokukorokodzai nokuti kana taona zvinoda vana, kana vanochengeta vana, vatariri vevana, tinokurudzira kuti tikaona zvinenge zvichidiwa nemwana, ngativakidzirei, ngatibatsirei. Hazvirevi kuti mwana wese ngaaite zvaanoda. Aiwa, isusu ngatitarisei zviri muzvinhu zvaari kuita kuti tingamubatsire sei, tingamusumudzire sei. Unomborotswa here? Noti vamwe vanoti ndinorota, kana kuti nziyo dzangu dzako dzaunosimudza nziyo idzi unodzitora sei? Unodziwana kupi? Ini handirote kana ndichimba. Music yangu ino ndinotofunga, ndonyora pasi. Kana ndotombodzima futi zvandatombonyora zviya ndonyora zvimwe ndichigadzirisa kusvika ndabuda nemusic yandinenge ndakufila kuti ndakwanisa kupa kuvanhu. Ndizvozvo chaizvo. Kufunga chinokupa kufunga chii? Nekuti kazhinji tinoziva kuti kana takatarira zvinhu zviri kuitika munyika hatirege kufunga. Iwo unotora papi
mukufunga kwako? Ndinotora muupenyu hwanorarama inini zuva nezuva, muupenyu hurararamwa namama wangu Mai Chisamba vandinoona pazuva nezuva, upenyu huri kuraramwa nemunhu ari panext pangu, ndo hwandinotora because ndinobhelieva kuti life yangu inini somehow pane zvandinosangana nazvo zvinosanganawo nevamwe vakati one day. Saka ndikaimba life yangu ndaimba upenyu hwevanhu vakati one day, ndikaimba upenyu hwemunhu ari pasaidi pangu ndaimba upenyu hwevanhu vakati one day. Ndizvozvo imharidzo iri kuuya nekuimba tinokutenda, mashoko akachenjera, mashoko ane udzami hwekuti aiwaka taakuita zvokuimba nekuti ndokuti titandadzane takawanda. Mune zera here ramunoimbira kuti inini yangu music iyi ndeye mayouth, yangu music iyi ndeye vakwegura, ona inini ndiri pano ndinoteedza zvaunoimba? Iwo unenge uine vanhu here wawakanangana navo kana kuti unongotora jekerere? Music yangu haina zera rainosarudza because iri kuimba zviri kuwanikwa mukurarama, zviri kuitika kune munhu wese, hazvina kusarudza mazera kana kuti chii, ndo zvandinoimba. Saka music yangu haina zera rainosarudza because mazera ese ari kusangana nazvo zvandiri kuimba izvi. Ndizvozvo. Pane rumwe rwiyo rwako rwandaitarisa yekunzi wakanaka, makanaka, ngatimbopindai mazviri. Ndiani akanaka? Yaisanzi wakanaka, makanaka. Makanaka izita remusikana wandaitaura naye. Saka inyaya yemusikana asiri kutenda maefforts ari kuisirwa nemwe wake. Saka apa pande ndichiedza kumuudza kuti ndaitofunga kuti utaura kunaka kwerukanda rwake nekuti ndakaonawo chiri chitsvarakadenga asi hande yedu. Musikana uyu anenge achinzi makanaka, saka ari kutsurwa pakuita kwake kusina kururama kwaari kuita mukufambidzana nemumwe wake. Saka makanaka uyu izita randakangoshandisa as kuti unokwanisa kungoisa rimwe zita rakaita kana Tendai kana ani any name raunokwanisa kushandisa as. Ndaingoshandisa zita rekuti makanaka. Ndizvozvo. Mukudanana umo urikutaura iwe kuti aitsurwa nemumwe wake, mukudanana umo vanhu vanotsurana here? Zvichiriko here mazuva ano? Vanoteererana here? Munhu wese kana kuti ngatimboti muri vadiwa hamusati maroorana, muri kudanana, ukatsura umwe wako kuti aya mafambiro handiadai, kana kuti aiwa izvi wadii kuita izvi zvakadai, zvinobatsira here? Zvinobatika here? Kana kuti munhu wese anenge achingota kuti ndinozviziva zvandiri kuita, zvinobatsira here? Pane mutsauko kakazhinji pakutsurwa nepakutukwa. Saka pako ndipapi apa? Apa panga pari pakutsiurwa. And kutsurwa pamwe pacho kunobatsira, pamwe pacho hakubatsire, zvichienderana nekuti wauri kuudza wacho ari kuteerera here, ari kuzvitambira sei. But on this song iyi ndaedza kutsiudza mwoyo wangu pakuti ungaite zvinhu zvese zvakashata usingatende zvandinge ndichikuitira inini, uchiona kunge ndinokukanganisira stereki. Asi hakuna anonzi akanaka anogona zvese. Akanaka wacho hakuna, anokwanisa kukugonera zvese iwewe sezvaunotarisira. Hakuna munhu akadaro. But inini ndinozama nepaninokwanisawo kukufadza, but hauzvione, unotarisa zvandinokukanganisira chete. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa nakudanai kuti aiwa kana tiri muwanano kana tiri mukudanana ngatitarisei mativi ese, nekuti dzimwe nguva munhu anongogara akatsondora chaitwa ndasingachide, chaita ichi chanitsamwisa, ichade, chimbotarisaiwo zvinoita, nokuti zvinokurudzira, zvinovakidzira kudanana kwedu, kuti kana munhu achitarisa zviri kudiwa, ari kutarisa zviri kunetsa, nokuti upenyu kamadira tivhange zvinhu zvakangosiyana siyana. Imimi muri kukura munguva yesocial media, unaiona sei nai kuda Chillmaster? Social media unaiona sei? Nekuti ibanga rinocheka nekuviri, rinocheka nekwezi. Social media tichitarisa nerimwe rutivi yakanaka because iri kudzidzisa vanhu zvinhu zvavanga vasingakwanisi kuita vega. Unokwanisa kuwana ruzivo rwawanga usina pasocial media, asi nerimwe rutivi ine zvayakashatirawo because ine zvairi kushandiswawo zviri kuvhiringidza vechidiki, zvinova zvisiri zvakarurama. Ndizvozvo. Saka iwe ungape kurudziro yekuti kudii kune vatiri kutandadzana navo
kuti kana maenda pasocial media voita sei, nekuti vanhu vanoda mazanuka. Tataura kuti ibanga rinocheka nekwakagomara rigocheka nekwakanaka. Iwe unoda kuti kudini kuvadiwa vatariri vako nevatereri vako? Alright, kune vadiwa vatariri vakanditeerera ndinoti iwe mulife yako unoziva kuti unoda zvakanaka, hakuna anoda zvakaipa. Saka kana waenda pasocial media uchiishandisa kune zvakanaka zvainokwanisa kukubatsira, wosiya zvakaipa izvezvi. Mashoko makukutu echenjedzo atiri kupiwa naChillmaster kuti aiwa tsvagaiwo zvakanaka nokuti zviriko. Tatibanga iri rinocheka nekwakagomara nekumwe kwakanaka, kuiwe unotsvagirei kwakagomara? Chillmaster ari kuti aiwa handizvo. Ongororo netsvakiridzo nevamwe vanhu vatakataura navo vakati vana vechidiki vamazuva anava vakufarira zvinodhaka. Dzimwe nguva pavanoimba paya katambiro kaika vanenge vakuita kana vanenge vamboti torei, iwewe semunhu ari kuita zvakanaka ari pachikuva chemhemberero, ungati kudini? Tiri kuziva kuti nyika yedu yapinda mudambudziko nenyaya yemadrugs. Iwewe uri nyika yamangwana, munoda nyika yakanaka isina vanhu vakasitika. Ani ndo zvamunotaura kuti ndinoti kune vechidiki vezera rangu nevamwe vese vari kuitawo zvekuimba izvi nekuita sei, musakurudzirwa kunzi kutora zvinodhaka ndo kunokwanisa kukubatsira kuti zvaunoda iwewe zvikwanise kuitika zviri nyore. Tarisai vamwe vacho vanodhakwa, vanotora zvinodhaka, vari kupenga, vari kuita sei. Saka zvinozofadza here kana iwewe wakupengeswa nekutora zvinodhaka, nekuti uri kuteedzera ari kuzviitawo. Tarisa kuti vari kuzviita vacho vari kugumira kupi, zvinokwanisa kukubatsira. Mubvunzo wakanaka wamabvunzwa wadiwa tari nevateereri. Hanzi imbotarisai kuti ivo vacho vari kuita zvemadrugs vari kugumira kupi. Tiri kuona kuti hakuna kwavari kugumira. Ongororo netsvakiridzo inoratidza kuti nyaya yavo neupenyu hwavo hwakaita senzira yekutsime. Nzira yekutsime haipfuuri tsimeka. Ukangoti fambe ukasvika patsime yatogonga, ukangoti fambe ukasvika patsime yatogonga. Zvino iwewe ndakakunzwa uchiimba zvakanaka. Panziyo dzako iwewe dai uri kunzi sarudza dzawaimba iye zvino, iwe ungasarudza ipi? Pane dzinondinakidza kupfuura dzimwe, but dzakati wandei haisiyo chitsvaga imwe chete umbondiimbira katinzwe, nokuti ukarega kuimba iwe watombosvika panapa ndingasabuda mututu here. Alright, ndokwanisa kuchuza makanaka. Makanaka zuva rinobuda wangu, asi rinosongonyura. Wangu munhu anodiwa wangu, asi rudo rinosongopera. Nerimwe zuva uchanduraya nchifema, chazoita sei? Misodzi yangu inobuda nchiseka, zvamboita sei? Mwoyo mangu mune peni yandakavika, nemarwadzo mukati bhebi ndiwakauridza, mwoyo mangu mune peni yandakavika, nemarwadzo mukati bhebi ndiwakauridza, saka waunoti akanaka wacho chamwana kupi? Waunoti ndiane rudo chairo chamwana kupi? Wabhaiza wacho anokuda nemwoyo wese, waunoti ndiye achazogona zvese wacho chamwana kupi? Uri kubvunza mibvunzo yakadzama. Une izwi rako rakanaka, unoimba setsuri. Vadikani, pane mibvunzo yapinda ipapa kuti uchamuwana kupi. Ini ndabata nyaya yekuti takangofanana, hakuna asingakanganise, hakuna asingatadze, saka kutowirirana tichitaurirana. Chillmaster ndiri kuona kuti uri kushingaira, uri kuita zvinhu zvako zviri kuendeka, zviri kufamba. Panapa tiri kutaura nenyaya yako yeEP. Ngatipindei mazviri tinzwe kuti uri kuronga sei, pane ngani dziri kubuda, dzichabuda, nyatsonditsanangurira kuti zviri kufamba sei. Alright. EP randiri kushanda rinonzi maruva nemachocolates. Zvawakutotipa nzareso. Saka riri kubuda muchidimbu. So far ndabuditsa 3 masongs, one yacho yabuda today. Pasara one song. Ndanjibuditsa one song per week. Because ndanchishanda not my videos.
ndizvozvo ndo andanga ndichishanda nawo. Saka tasarwa ne1 song kuti ipiro ripere kubuda iri kubuda Friday inotevera. Ndiwo makorokoto chaizvo. Saka iwe ungadi kuti kudini kune vanhu vako vanokuteedzera? Ndoziva kuti munhu wese ane vanhu vake, mhomo dzake dzinomutevera. Ungadi kutaura navo uchivavimbisa chii, uchitaurei kwavari? Iye zvinotaura navo tinzwe. Alright, tinoti ndinoda kutenda kune vanonditsigira muri yeZimbabwe mese muri kunditsigira. Ndinotenda support yamuri kundipa ndiri kuiona. Ndinongoti rambai muchindisapota sekundisapota kwamuri kuita pane ino nguva. Zvinondipawo simba rekuti ndirambe ndichikupai music yakanaka yamunofarira. Ndizvozvo, isi ticharamba tichingokutsigira nokuti ndisu vamwe zvakare vari kuteedza maimbiro ako. Saka isusu tiri kukukurudzira, tinokushuvira zvakanaka. Ndinovimba kuti tichanakidzwa neEP rako. Inini ndinoda kukushuvira rombo rakanaka, makorokoto. Uri kuita basa rakanaka. Tinoda kuti urambe uchingozviita. Ndichakudaidza zvakare kuchikuva chemhemberero, tichiona uchiramba uchienda pamberi. Tinoda kunzwa kuti idzodzo nziyo dzenyu idzi chazobuda apa, chazokunda apa, chazodini. Uri kuita basa rakanaka. Ndinoda kuti Mwari vakukomborere mubasa rako nevaunoshanda navo. Ndinotenda zvakare kunyange nevabereki vako, nekuti gavi rakanaka nguva dzese rinobva kumasvuuriro. Vadikani, munoziva kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri muMai Chisamba Show, tina Chillmaster, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu. Asi hatigoneka kuti tipedze tisina kutenda vedandemutande vatipa icho chichikuva, vatipa iwaya masaisai ekuti tigone kutaurirana pasi pose nedandemutande. Zvaendeka. Mai Chisamba Show is powered by dandemutande. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo, nekuti chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.